Tinokutendai zvekare vatsigiri vatariri nekuramba muchititsigira pachirongwa chedu zviri matiri. Ini zita rangu ndonzi K3 kugona kunenge kudada. Tiri pachirongwa uko patinotarisa zviri kuitwa nevakomana nevasikana vagere nehurema. Muno mustudio ndine mukomana achazvizivisa ega kuti anomboita nezvei. Koma sanganai nenyika. Ini ndinoitwa Tapiwa Diura, ndiri artist, ndinoimba Zim Danso. Okay, mukoma, Zim Danso. Why makasarudza kuimba Zim Danso? Ndakasarudza kuimba Zim Danso cause vanhu vazhinji vanoteerera Zim Danso. Zim Danso ndo yavaiko mazuva ano, ndo yapengesa. Okay, so ndudze muno album ramakaiteerera kana masingle tracks or any shows dzamati maita so far? Ndakarekodha masingle tracks. Okay, mashoma. Okay. And so far, what are the challenges dzamakasangana nadzo mukurekodha masingle tracks enyu yaya? Ndakambosangana nemachallenges ekushaya mari nekushaya transport. Okay, transport to go and record as well. Yes. Okay, saka ndiudze kuti padziyo dzenyu dzamuinadzo dzishoma idzodzo vanhu vari kukugamuchirai sei? How are the people taking your music? Vanhu vari kundigamuchira zvakanaka cause vanenge vachida kuona kuti chii chiri kunyatsoitika, cause vamwe vanotitarisira pasi vachiti akaremara haana chaanogona. Saka vamwe vakuti kuona mune zvakanaka. Vamwe vari kuda music yenyu because they want to really get to know kuti chii zvinobuda muvanhu vagere neurema sei kudai so. Yes. Okay. Saka ndoda kuti what is your disability? Disability yangu is arthrogryposis. Arthrogryposis. Okay. Saka mashoko amukambope kuruzhinji rweZimbabwe rakatarisa panguva dzino ndeyekuti chii? Ndoda kutaura kuti musatitarisire pasi cause disability does not mean inability. Definitely, disability does not mean inability. Ndinzwe mukoma toda kuti Zimbabwe vakatarisa panguva dzino mungangove mune kamwe chete kamunongoti rovera musati mabuda zvenyu mustudio. Toda kumbokuroverai kanonzi disability does not mean inability. Yes. Chipo chiripo chinongoda kurudziro chatinoda isusu tibudire. Vemarimba varipo vanogona kuridza, vana michobanjo music inini ari ndiripo pano, saka vakaremara musatidzikisire. Shuwa ndati isusu musatsikirira, pana anozivendera mangwana redu chichaitika muupenyu hwedu, saka vakaremara. What a wonderful piece. Indeed, it is being put across that disability is not inability. Ndo chinangwa chedu isu seve zviri matiri the program kuti tikuzivisei out there kuti kunyangwe muchigara nevanhu vakaremara vaite kuti vange vachiva exposed to their talent nekuti zvirimo zviri mavari, like what he has said. Hanzi zvirimo zviri matiri izvozvo kukwanisa kuimba semaimbira ari kuita vamwewo vari munyika. So have you looked at having a collaboration with these big guns like Wana Soldier Love nana Sekalas? Ndikutarisira kuti ndichange make a collaboration now. Okay. Which is wonderful. Indeed, I guess people are going to enjoy your music. Viewers, with me here is Tapiwa Diura. You can catch him on Twitter at Tapiwa Diura 900, and also you can download some videos on YouTube. Then you can also like his Facebook, Tapiwa Diura at Music Danso. Oh, my name is K3 kugona kunenge kudada. It has been a pleasure having you Zimbabwe for good. Thank you.